Panguva ino pari kuonekwa kunzi Kudakwashe Tagwirei is spending as much as he can, achiita masacrifices nemacompanies ake ese, aiwa, achiburitsa mamillions ake ese kuita kuti asapote mutungamiri wenyika Masadamzo Mnangagwa land tenure, pamwe chete nekubhaya support, aiwa, in the ruling party ZANU PF. Panguva ino kuonekwa kunzi there is another faction irimo mu the ruling party ZANU PF iri kuonekwa kunzi it is mobilizing against Kudakwashe Tagwirei. Ndisati ndapinda mashoko atiri tichitaura pamusoro pethis faction, kuti vosubscribe, wolike, on the bell icon. Panapa tichipinda muBBC, vanobuda nyora achiposta mapictures amuri kuona. Vatanga kunyora achiti, "Another ZANU PF faction now after Tagwirei and his businesses." Then obva posta mapictures aTagwirei, kuti, "Is Kuda Tagwirei going to survive ZANU PF toxic politics? Let's talk." Vanoposta mapictures amuri kuona ari kuona kanzi, "Tagwirei is dividing ZANU PF." Rimwe rinobuda rakanzi, "Tagwirei economic sabotagers." Rimwe rinopindawo richiti, "Kudakwashe Tagwirei captured our innocent president." Mashoko amuri kuona ane maplacards amuri kuona akaiswa picture yaKudakwashe Tagwirei. Aiwa, ndobva vanyora sezvataverenga izvi. This is another faction iri kuonekwa kunzi iri against Kudakwashe Tagwirei's rise panguva ino, asi iri faction iri kubuda muthe ruling party ZANU PF. Mashoko ari kuda panapa, vanhu vakuya panapa vachiti, "Let's talk, let us discuss. What do you think kuti Kudakwashe Tagwirei, is he going to survive?" Kwagara kunozikamwa there is another faction, aiwa, inotungamirwa naVP Constantino Chiwenga. VP Constantino Chiwenga zvangobuda pachena, he blocked Kudakwashe Tagwirei's co-option into the central committee. But panguva ino kuri kuonekwa Kudakwashe Tagwirei ari kushandisa maresources ainawo as much as he can kuti akwanise kufighta again back, adzokeremo, apinde mucentral committee. Zvitiko zviri kubuda panguva ino, kunyange zvazvizikanwa kuti zvigananda zviri very very powerful, zvinoita zvazvinoda. But what do you think? Pinda comment section medu, tidzi mafungiro enyu, mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Usana subscribe, like, chit on the bell icon.